Case number 0034 of 2026 iri pakati pamai vanonzi Mandi Nyikadzino Mumangari vachimhangarira amai vanonzi Sibongile Zvipindu vese vachibva Zvipindu village kuSowe. Claim iri kuti Sibongile, uya utsanangure nhau yako yekundinanga uroi uchiti ndinonokora tsoka dzevanhu. Uya utauri wandakanokora tsoka wobva wajekesa zvandakashandisa tsoka yacho. Sibongile, uya utsanangure nhau yako yekundinanga uroi uchiti ndinonokora vanhu tsoka. Uya utauri wandakanokora tsoka wobva wajekesa kuti ndakaishandisei. Nhau yezvakamira makumboti Vaita sekretari. Amai, dai ndinokupai mukana wokutaura nyaya yenyu. Takatiteererai. Tipirei tidzi. Pamusoro wedai. Wanga uri musi wa15 musi weSunday, zuva past 4. Vakomana vaifudza mombe. Anga ari matanga 5 kana kuti 6. Saka vakomana vanga vari kuseri kwemunda wangu. Nateta watakabata chaizvo pamba pedu. Saka mombe 1 yakapinda mumunda. Ndobva yatipwaka paka ndobva ndabuda ndobva ndatina mombe. Ndobva ndadedzera ngati vakomana bvisai mombe apa. Mwana wabamukuru anonzi Tatende akadedzera kuti ambuya P haisi mombe dzedu, mombe ndedza Binoni. Mwana wamukomana mukuru ndobva adedzera Tatende ndokumanisa idanga redu chete radya. Ndobva ndati nini adyisa nasina kudyisa besa komna ibhaya ene munofudzira mombe dzenyu kuseri. Vana vakabva ndobva vatendera kudai soteta ava vakasvika pagedhi pavo. Ndobva Tatende ndokumamisa wati chi wewe, wati chi uritaura kuti chi vanhu ngavatenge mombe kuita teki nokuda nemombe dzangu. Munhu asina mombe anongoita teki nemombe dzangu. Vanotengei mombe kana nemuri varombo ndira basa neurombo hwedu. Ndobva ndanyarara handida kuvapindura shuwa zuva rakadai so. Ndobva ndaenda nekwaSabhuku ndobva ndavatsanangura. Mwana akadedzwa ndobva anyatsotsanangura izvozvo zvezvo. Sabhuku ati kana vadaro tete vatadza right. Ndobva tarira zvedu kuseni mangwana kwakuseni kwachene musi wemande kuseni kumapast 6 ndakamuka ndakushandira vanhu. Tinzwe Sabhuku akupopotedzana natete neSylvia vachitodarika kuenda kwavaenda. Vakaenda 20 to 30 minutes havasisatonzwika Sabhuku atoenda tete wakatoenda. Ndipo pavakatanga ameuza vakati duzvi rekamukadzi kakuru kachembere kasinganyari kamukadzi nekepe mushava kanoti teki nemusha wangu tsveya kufamba usiku uchinotaura Sylvia mashoko asiriwo. Chawakandimakira ini ndashaya kuti chi chawakandimakira. Une makore wakandimaka ndashiza zvokuti wakandimakire. Zvino ziso iri rinoona, ziso rinoona ende vanhu vari kutozviziva kuti unofamba usiku uchinokora tsoka dzevanhu usiku wakarara iwe. Mbudzi dzangu wapedza kutema makumbo, mbudzi huku dzangu wapedza kutyora nemakumbo. Chasara panapa nokundisira mushonga. Ndakapererwa ipapo. Chirudzii teta vamasi vese vanotaura muromo wakadai. Saka ndazoti wakaona vheniro chakwata muhudi mubvumbi wabvira kurefu. Zviri nani kuti ndiende kwaChivido Tito vanonyatsotaura umbowo hwacho hwatiri kuitana. Tiri panext door takamaka nokuti mumwe takagarisana, mumwe akakosora anotonzwa nekukosora kwemumwe. Ndomashoko andiri kupira pamberi paChivido Tito. Notenda amai. Ava nditete hanzvadzi yemurume. Zvakanaka. Atete kupirei tinzi. Handimazwa mashoko atawana amai. Tauti mamati nemo kubvumirana apa ichokwadi apa hazvisi tichifamba. Handei. Inini handina kupopotana namai apa nechokwadi. Asi chakaitika ndechekuti mombe dzakadya shuwa munda wenyin'ina wangu ari matanga 5. Pamatanga 5 apa munyin'ina wangu uye ndobva auya ndobva achiti iye hande munoona munda kwakaita kwakajira. Mwana wangu uye mukomana wavo vataura uyu ndobva apindura akati ko vamwe vacho mavaudzawo here. Zvakanzi handina kuvaudza, ndaudzwa kunzi mombe dzadya ndodzenyu. Ndakati ko maudzwa nani kwemi mombe dzangu chete ndodzaita sei ndodzadya. Ko dzimwe idzi dzadya idzi. Zvakanzi ndatoudzwa chete kuti mombe dzadya chi ndodzenyu.
saka pamani nasabu akanga mwana kuti tiende kunoona kumunda kuyi sabu ndobva achiti kuna munyinongwe iwe nyarara kana ini tichita sechitaura kweinga wakutaura wani kuti taurira vamwe tingoenda takaita sei takawanda zvakanzikana ndaudzwa chete kuti ivava ndivane mombe dzaita sedzati ndakati naye wamaitafara iwe uri kutati mwana muhidho mombe anganyebe kuti shuwa mombe komatanga 5 ende ndiye atoita kuti mombe idzodzo dzitinhwechi mumunda koseiko muchiita zvinhu zvegaraji zvokugara makamaka munhu ndobva amaitafara yendobva vakufamba vachienda tikatotosvitsana kumapena mombe dzako iwewe dzanzwisa vanhu kudye nekupinda munda mevanhu vanhu vafuwa nemombe dzako saka inini ndanda kutaurawo munyina wangu iye achitaurawo ndichiti izvi ndezvegaraji asi zvekuti ichi imombe shuwa pamatanga 5 ende zviri kutozikana vana vaiva kutoziva kuti mombe dzadya matanga 5 but inini ndindongodzi chete mombe dzako ndidzo dzaita sei hamusi kuona here kuti pari kushanda chi pari kushanda garaji pari kushanda kumakiwa pari kushandiwa nini ndopandakati ndogara sei ndoendesa kupi mombe dzacho horaiti kana muchiramba muchiti inini ndiri kungodhisa munda but mombe dziri 5 ndonzi ndiri 1 ndomashoko yandiri kuziva yapi iyayo saka ava zviri kuzotanzi ndakavatuka kana kuti vaitengesa vari kubvawo kwavo handizviziva asi munhu wandaitaura naye munyina wangu akadyirwa chi mumunda ndakanyatsotaura ndakati handisi kuramba kuenda kunoona kumunda kasi ngatiende ichi taidzwa nyaya yemope tainzwa ndakupinda panyaya yekutuka nekunangana hoyi nokutorana izvi zvokunanganawo zviri kutanzi ndakavananga hoyi ndaivanangira pakuita sei apa ndaivanangira pakuita sei ivo havasirivo vadyirwa mumunda handisani vasirivo vari kutaura navo ava vari kukwanira paka handida kumbopotana navo vari kukwanira papi makavakidzana takavakidzana tori padhuze nepadhuze munonzwisana pakugara kwenyu kwese zvakanaka zvokuti mukutoshamisika kuti nhasi nyaya yakatoshamisikawo ini ndichisungiwawo samhanyira kuda kumhanyireni mukutoshamisikawo nhasi nemashoko ehuroyi yamuri kutonzwa munogasana zvakanaka hapana kana chakaipa kutoti tete vaiwana kupi maiguru vaiwana kupi nyaya yehuroyi tichigasana zvakanaka mukutoshamisika nazvo saka toti amaiguru nhasi vapenga kaita shoko rehuroyi kuzoudza dare kutobhadhara mari kuya nenyaya yekunyepera tete ndozvaitika ndi makorokota amaida kudzoka wanu mati munda menyu makapinda chii akapinda mumbiri chete makapinda mombe imwe ndobva ndaitina saka panga pane matanga 5 pemunda ndipo pandikadedza kuti vakomana bvesai mombe dzanga dzakwanda zvishupa mwana mukomana wabangu ndakadedza kuti mombe dzapinda mumba menyu mapindura pakanchida amai munhu wamukazopopotedzana naye uyaiti uyaimuone pajiwa akaramba kutaura amuudza kuti ndodzenyu handisi ipapo bate zvanaka ndo pakatangira nyaya yenyika kuti audzwa mira yamai famba ine makorokota imatisiyana ngura ndo pakatangira nyaya yenyu audzwa ava kangambopindi hoku munda kwaona mombe chi 1 ndo pano nyaya yacho muno mombe here kweyo wacho akachizana mombe mhonza yenyaya isanganisa tengai mombe zadzisingakupaiwo nhamo kana urombo orit mambonzwa pamati zvokuti ndakatukanidzana neava handisi kutozvizivawo kana kuti pamwe vaizvinzwawo vari kumba kwavo madaro vaizvinzwawo pakutaura kwandiri kuita asi hamunotaura kuti pamwe vaizvinzwawo vari kumba kwavo regai inogona kuramba vachingodhonza ichienda zvadarama nyaya iyi maona kuti zvaitika makamboenderwa kuna sabhuku kuti aiyananise nhau iyi aedze kubatanidza chokwadi sabhuku ndakamuendera ari manheni ndakati bamudinoona nhau iripo vakadedzwa vakomana kuti titoti pane mukomana kwamudi kutongoti vanhu varambira vana vavo witness yangu ndinamudinoona noti ndanga ndiri pakraundi nditoshandira sabhuku atoreti ndichauya kana ndazobeko saka sabhuku paakauya achisvika pamba pamai apa handina kunzwa kuti akati chienda akazongonzwa akufurira pangu pangu achienda
zve20 chakuti mine sabhuku pamunga angatoenda zvokusvika panapa nekugrowth weight ndipo pakatanga tete kutuka kuti kamukadzi sabhuku ndiani ndibaba mudiki sabhuku ndiani webaba yanzvadzi yavo asi sabhuku yedhindi ndibaba yedhindi ndobva kusaka vangoti mwana chimbotora sabhuku asi yedhindi ndisabhuku zvipiri baba wavo sabhuku ndibaba wavo vaigona kuyananisa babakayanise nawe mwana paukama ndosaka yakanetsa nhau iyoyo zvisaizokubuda ndiani sabhuku ari padhuze neni sabhuku ari panext ari padhuze neni makoko futi darababa mudiki jamu namunaki ndivovariko regai amaicheta kuti timasabhuku mairi iwaya munaki nani najamu vatiitire nhau iyo zodzoka kudai munoziva musi wa21 asi pakati apa tichaipa madzisabhuku mangani mairi iwaya vamboiita zvikunzwika tichavafonera tichavanyorera tsamba kuti enda munotiitira nhau iyi vamboiyananisa tozoikombera musi wa21 zvikunzwika mai asi enda munogarisana zvakanaka tete ndimi tete kai enda munogarisana zvakanaka chaizvo izvo manzwa zvataura mai zvataura kuti wakatokosora vanozvinzwa ndakosora munhu akosora saka ukama iwe ugati uchengetedzei nokuti nhasi nomakanzi marwara vanomhanya ivo vakarwara imi munomhanya saka ukama iwoyo ngati ukoshese sechigarisana mogarisana zvakanaka zvikunzwa zvikunzwika zvemadaka zvatadzwa kuti andaiti magiraji yongaati bvisai magiraji bvisai madaka iwaya because kana mataura nemurume zvatondienesa kuti kochicha zvitika nhasi saka bvisai madaka iwaya asi regai tati tinozoikombera musi wa21 tambo takatati masabhuku vamboivhuravhura vachazoya chitiudza kuti aiwa isi taenda tine zvataona zvinozoita kuti tinyaya iyo tobva taikombera zvikunzwika amai mune chimwe chekutaura mune chimwe chekutaura munozozviva musi wa21 tobva tapedza nhau yenyu